rugare nhasi uno vose vanovara naJesu. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Ini ndiri mumwe omwe akatenda kuti Jesu ndiye mamba rugare. Ini richeme muripo Mwari wangu, Mwari wangu, ndinovimba nerimwe zuva chandiburitsa munhamo ino. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Jesu akaudza paye ine handikuziye muri mega, ndichakutumirai munyaradzi uyo anogara nemi. Vose vakatenda vane rugare nhasi uno, zvinhu zvavo zvese zvinofamba naJesu. Vose vakatenda vane rugare